Platform akasiyana siyana nema admin ati approval ndinongoti rambai muchiwedzerwa nyasha anditi Mwari varamba vachikuropafadzai
nditore uno mukana wekumhurusa vanhu vashoma shoma Shemila Moya, Josephine Gora, Agnes Nasho, Tendai Magomo. Alright, nyaya yandauya nayo nhasi vazukuru vangu inyaya yezviroto, hope nechirungu vamwe vanoti madreams handiti. Saka ndichatanga kutaura nyaya yehope, then ndozotaurazve nyaya yekubirwa zvipo handiti. Ndauya netopic iyi because a lot of people vanoconfusika kana yava nguva yezviroto. Even mubhaibheri chaimo vanhu vazhinji vaitaura nezviroto, vaidudzira nezviroto ende vachitevedzera zvinenge zvataurwa nezviroto handiti. Saka zviroto it's a means of communication iwewe nevadzimu vako kana kuti iwewe naMwari wako. Saka zvinofambidzana through zviroto. Point number 2, kune vamwe vanhu vanototi kana vakarota vanomuka vasingachatozivi kuti varotei. Ndichakutsanangurirai kuti zvakaipirei, nekuti munhu kana wakarara uri mumufananidzo wewakafa, spirit yako ndiyo inobuda ichisangana nevadzimu vako handiti, vachikuonesawo remangwana rako kana kuti zviitiko zvinenge zvichida kuitika. A vision, we can call it a vision handiti. Munhu haukwanisi kurarama pasina vision. Saka munhu wese ane vision yaanopiwa naMwari wake, ane vision yaanopiwa nevadzimu vako. Saka iwewe ukaona uchiti ukarara ukarota hope, hautozivi zvachose kuti warote, there is a problem handiti. Saka problem iyi inouya sei? Zvazvinoita kana wakaipa ari pauri, kana kuti vanhu vakaona kuti there is a success iri pauri, vanokubira chipo chako chekurota ichocho because vanenge vachikuti wakangwara. You've got a communication iwewe nevadzimu vako, une communication iwewe naMwari wako. Saka vanokuvhara, vanokuita blind pachipo ichocho chekurota handiti. Muri kuona zvakafanana nevaroti vaya vemuchechi vaya vakaona kuti sangano riri kutokura day by day nezviroto zvaunenge uchipiwa iwewe, vanokuisira miedzo kumberi kwako so that kurota kuya kuganhuke. Miedzo inouya yakawanda, vanogona kukunzira miedzo yekuti ange ari madzimai anouya uchivabatsira, then wopuwa spirit of lust, mweya wokuchiva, then wopedzisira wava sexual nemadzimai iwayo, kuti vakwanise kuvhara chipo chako ichocho. Saka iwewe ukasazvinamatira chipo ichocho chinenge chiri pauri, chinoblokewa totally, unotobirwa chipo ichocho newakaipa. Even vamwe vemudzinza mako vakaona kutoti uyu mwana akangwarisa uyu anotiganhurira zvinhu zvedu tisati taita, vanobloka chipo chako chekurota. Saka ukaona uchiti ukarota unomuka usingachazive, pane akaipa ari kutokublokera kuti usaone, usava nechipo ichocho chekurota. Saka how are you going to solve that problem yekuti iwewe ukarara ukwanise kunge uchirota? Zvakawanda zvaunoita kana uri muchiKristu. Kazhinji vamwe vanotsanya ma 40 days kutsanyira chipo chekurota because it's a vision yakakosha inenge iri pauri iyoyoyo. Kune vamwe vanhu kuti vakakurotera zvinhu izvozvo zvinoitika. Kozoya vamwe vanoshorawo zviroto. Haufanirwi kushora chiroto because it's a vision inenge iri pauri. Zvinosiyana nekuti iwewe unozvikoshesa sei. Kana usingadi kuzviteedzera unogona kuregedza kuzviteedzera, but ukazviteedzera unotoona zvinhu zvako zvichitokufambira zvakanaka. Saka zviri paviri, ngatiregerei kubirwa zvipo zvedu naSatani handiti. Usatorerwa chipo chako chaunenge uinacho ukatoona usingaroti there is a problem iri pauri. Unofanirwa kutorota, unofanirwa kutotaura nevadzimu vako, unofanirwa kutotaura naMwari wako. Haungangomukuti ndarota chakati. Unoona kuti makamboona kuti unorota dzimwe hope dzekuti unogona kurota uchidyiswa, but uchimuka makuseni unotomuka uchitofila kuti pane something chapinda mudumbu mako chinofanirwa kunge chisimo.
unotomuka uchirwadziwa nemudumbu, unotomuka uchinzwa kuda kurutsa, unenge wadyiswa kuhope, and ukanga wadyisa kuhope, it's too dangerous because it's spiritual. Chinhu chinenge chakomandwa nemweya wetsvina, chinhu chinenge chakomandwa newakaipa, chopinda mauri. Saka chinenge chakutoda futi something spiritual kuti uchibudise mauri imomomo. Dzimweni dzenguva unogona kutoshanda nazvo physically, warota uchidyiswa iwewe, watomuka ukutonzwa kuda kutorutsa zveshe, wakutofila kutoti pane chinhu chandiataka ndiri kuhope ndikadya. Unokwanisa kumuka wotora fresh milk, wotora mazai, womixa, woisa uchi, womwa, handiti clean yourself kuitira kuti zvinhu zviya zvinenge zvapinda mudumbu zviya zvibude, because zvinhu zviya zvikapinda zvikagara mauri zvakutounza another problem yausingazokwanisi kuipedza iwewe pachako, because zvatokupinda and hauna chawakwanisa kuita. Unenge uchikuti ihope, guys ndarota ndichidyiswa inini, but zvinhu zvacho zvandanga ndichidyiswa, boys ndarota ndanga ndiri mutoilet, ndanga ndichibata madhodhi, boys ndarota ndanga ndichikanya mvura nemadhaka, boys ndarota ndichibata hove. Hope dzimwe nedzimwe dzine dudziro yadzo. Even kana mubhaibheri manga mine vadudziri vehope. Nekumadzinza unofanirwa kuti unge uchiziva dudziro rehope dzako dzaunorota iwewe. Then after izvozvo wofanirwa kuziva kuti woitei pamusoro pehope idzodzo. Vanokumbirira ndopaya pamunenge makukumbirira kurwirwa vaya vanenge varota vachirwiswa vaya. Mambo Dhuterere vakaimba vakati ndaneta nekungorota ndichingodzingiriswa panyama pahope, asi panyama zvozadzikiswa. Handiti ndorota ndichiwira mugomba, mangwana ndonzwa kuti kune mariro. Hope ngatikoshesei hope, ngatinamatirei tive nehope dzine dudziro, hope dzinodzivirira musha, hope dzinobatsira veukama, hope dzinobatsira shamwari. Handiti ngativhurirwei nemudzimi yedu kuti patinovata tirotewo hope dzine zvokuita neupenyu hwedu. Munoziva kuti mumwe munhu asati awana basa chairo anenge atorota, kana kuti mumusha chaipo musati mapinda muvengi kana kuti muroyi, munhu anenge atozviona. Makamboona mashandiro anoita spiriti kana ukange warota mumba muchipindwa nevaroyi, ende varoyi vavo ukakwanisa kuona fesi dzavo, mangwana acho makuseni unoziva kuti hautarisani nemuroyi iyeye kana kukwazisana naye, munopesana road kudai, anoita kunge asina kukuona. Inini I remember mugore ra 1995 ndakanga ndiri kwa Gutu kudaro, ambuya vedu vaiva nesystem yekuti mutsa mwedzi muchena 1 am 2 am vhurirai mombe munorima, kunorima kumunda chaiko kutotora gejo kutonorima. Saka zvakaitika tisati tamuka ndakarota vamwe ambuya, sorry ndingazotorotomuka nezita vedu we, but mbuya ivavo vakafa. Ndakarota vamwe mbuya vaigara kuraini rekwaRifi, kunonzi kwaRifi kana tiri kwa Gutu. Ndarota mbuya vaya vakanga vaine chikwata chavo. Saka vauya vakapinda mumusha, vapinda mumusha vakanga vaine zvikari zvavakanga vainazvo, vachimwaya musha uya. Saka ndichirota kudaro ndakabva ndaona fesi dzavo kudaro. Musi uya hamene kuti chii chakaitika, mbuya vakabva vati dzokerai mukurara. Saka ndadzokera mukurara, hope dzedze dzakabva dzadzoka futi zvakare. Ndabva ndaona fesi yevanhu vaivayo. Taona fesi yevanhu vaivayo, ndakabva ndapepuka mangwana makuseni. Mangwana makuseni ndakuchida kuti nditsanangurira mbuya hope dzandarota. Rurimi haruchatauri, kubatwa rurimi urwu kukoniwa kutaura. Mbuya vakati chinyora kudai, kubata bhilo kunyora pabepa, bhilo haisi kunyora. Tisati taziva zuva richangobuda kudai, vakasvika. Mbuya ivavo vaiva vakaroverwa iya inonzi 6 inch kugotsuku, 6 inch kugotsuku. Vauya mbuya vaya vakauya vaine kapleti kavo, kanenge kechipo kanenge kambiya, so vauya nekapleti kavo zvikanzi mbuya magiri, ndauya neporijiri,
rufu rwezviyo chibikirai muzukuru wenyu uyu adye. Musazviita futi zvokupota muchimutsa vana vachienda kunorima munoti isusu tofamba nguvai like that. Pafea munhu wamuona haana kana kutenderera ndobva vaenda kubikirwa porridge ndokuzosara totaura kana usati wambosangana nazvo unofunga kuti it's a joke. Chechipiri futi kune vamwe vanhu vasingabhilive muhope kana kuti ukatukana nemunhu and munhu akasweya kwauri kuti uchazviona. That word don't take it slightly. Usajoka neword rekuti uchazviona. Ndichaonei une tembe iwo chaunoti ndichazviona chandotadza kuona nguva iyoyo. Ndoda kukutaurirai zvinhu zviviri zvakaitika muupenyu hwangu zvandichiri kuziva zvandogara ndakaudza even kana chero vana vangu. Form 4 ndiri pari mukatu hai ndakatukana nemumwe musikana handidi kumutaura zita rake kukadoma uko. Ndatukana nemusikana iyeye takaita fight kurovana zvibhakira chaizvizvi ndikamukurira. Vanhu vakauchira maoko vanoseka vakaseka varohwa aita sei. Musikana uyu akangoti uchazviona. Ndaenda kumba ndanorara. Kana ndichinyepa munin'ina wangu kana uri mucomment section ndoda kuti undibatsire pacomment section kuti chii chakaitika. Ndarara pakati pausiku ndairara inini nemunin'ina wangu uyu wokuroorwa kwa murewa uyu handichatauri zita wokuroorwa kwa murewa uyu. Ndarara kudaro vanhu vese varara takadzima malaiti. Ndakarohwa mbama yakandirova yaita kunge mbama yemwana mudiki but mbama yaivhara kumeso kwese ichiita zvamvari zvemoto mumazisomo. Ndikafunga kuti pamwe munin'ina wangu ari kurota achirwa nemunhu. Ndatarisa munin'ina wangu ndiri kutoona akavata akagonya kudai. Panoda kuti ndiridze mhere ndichipamwa futi imwe seri neseri ndichidedzera ndichiridza mhere. Ndakatadza kuziva kana kuti dhoo riri papi kana kuti light riri papi. Mai vangu vanga vachiri vapenyu. Vakamuka mai vakauya vakati chii ndikati mai ndiri kurohwa. Uri kurohwa nei? Ndikati handizivi ndiri kurohwa nechinhu chine mbama inovharira kumeso kwese uku. Zvikanzi waita sei? Handina chandakataura. Makuseni takaenda kune mumwe muprofita I remember kukadoma kunonzi kuma-GB. Takaenda kuma-GB. Muprofita yeye akati mwana wenyu ane pamuromo pasingabviri mhai. Achakukuvadzisai mimba yese uyu. Ngaakuudzei zvaakaita kuchikoro. Ndataura paya mhai ndakarovana nemunhu tikadai. Unomuziva here? Takatoendako nehuku nebroiler kunokumbira ruregerero. Ndanzwa nekurohwa netudhoma. Tune tuoko tutikitiki twakadai. Saka don't temba nechinhu chinonzi spiritually. Kana uchirota make sure kuti unofanirwa kuteedzera zvinotaurwa nemakope ako. Uchikumbirira midzimu yako kuti ikulide. Uchikumbirira Mwari wako kuti vakupe more vision about your dreams. Vanyatsojekesa hope dzako. And be careful futi munoziva kuti kana munhu uchipiwa vision unopedzira wakutonzi uri muroyi. Because iwewe unenge uchivaona. You attack them first before they attack you. Havana way yokupinda mukati memusha mako kana uine vision yezviroto kana uchipiwa kuzviroto. Whatever you do, your dreams must lead you. Midzimu yako ngaikutungamirire kumakope ako. Dzidza kuomberera makope ako, dzidza kusabirwa makope ako newakaipa. Ndapedza kuhope, ndakupinda kunyaya yekutorerwa zvipo. Do you know kuti kana someone achikuadmire mawanire aunoita financial yako, munhu iye anokwanisa kukutorera chipo chako kuita chake iye. Zvakafanana nen'anga. N'anga hadzidyidzani. Because paun'anga apa pane mumwe ane masimba akawanda, pane mumwe ane masimba mashoma. Saka pakaita anokurirwa pamushonga yapa, anotora chipo chemumwe kuita chake. Ndosaka muchiona n'anga dzizhinji dzisingadyidzani.
dzinotorerana masimba. Kufanana nefonera vedu imbomirei kundifonera. Iwe uine chipo chako, mari yako ikoshese usati waiburitsa kupa munhu. Don't just take out your money and give it to someone. Inga tete tarise kuti baba tadiwa vasi kufona here ndiri pa live. Vafonere nefoni yenyu vari kufona I think nenhamba dzeselsim. Unotora mari yako wopa munhu. Ndine nzara mukoma, ndipewo kandi ngonotenga drink. Usafunga kuti mari yari kunoitengesa drink atoisa muhomwe akutobudisa yake akutonotenga. Yako iyi ine zvaichanoshanda iyi. Pane, let me show you something. Pane chinhu chandikuda kutsvaga. Pane chinhu chandikuda kutsvaga. Look at this plate. Kune vanhu vane ndiro dzekutongonotsveta mari dzenyu dzamunenge mavapa imi. Iwe unenge wapa munhu nemoyo wese asi mari yako inonoiswa pai? Mari yako inonoiswa Chirega uone kudonha kwakuita business rako. Chirega uone matsvedzera akuita mari yako. Wakufunga kuti kweiwewo wakaita siku. Hauna munhu wakatukana naye. Hauna wakatadzira. Utori munhu anotopa. But mari yako yakatorwa ikanoiswa mundiro. Ikanopiriswa zvayakanopiriswa. Ikanopiwa benzi. Benzi rofamba zvaro richitetereka nenyika. Kutetereka kwarinenge richiita richifamba ndo mafambiro anenge achiita mari yako. Ndo matizira anenge achiita mari yako. Pray for your money before you give it to someone. Hausi munamato wokuti unobvodedzera kuti Jesu zvandakupa murandakadzi uyu mari uyu iye aripo aiwa. Wakaibata mari yako. Bless that money. Say something about your money. Wakaipfumbata muri mumaoko mako. Then you give it. Kana uchibelieve muchivanhu, make sure you do something with that money before you use it. Kune vamwe vanhu vanotokumbirira mari dzavo dzisati dzatanga kutenga then vozodzipa. Saka iwewe kana usina ruzivo nezvokuti vanhu vava demonic outside them, you won't believe it. Kana usati wambosangana nazvo unenge uchingoti kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Musingaziva amani yawe kuti kupa kwamatoita kwatokuparadzira imba yenyu. But kana uchinge uchirota kumakope, zvinhu zvakadaro zvinokuratidza kuhope kwako. Dzimwe dzehope hadziuye dziri direct, dzimwe dzehope dzinotenderera. Rangarirei Jesu, he always talk in parables. Zvichifanana futi nekumakope, anouya in parables, anouya muchidimbu. Saka zvawakwauri iwewe to use your wisdom kududzira hope idzodzo. Hatisi tese tine zvipo zvekududzira hope, ndosaka kuine vadudziri. But ukaona usina chipo chekududzira hope, iwe uchitombopiwa hope dzine dudziro, hope dzine zvokuita neupenyu hwako, wedzera kukumbirira kusvika vakuvhurira kuti ukwanise kududzira hope idzodzo. Kana kutsvaka vadudziri vanokubatsira kududzira makope ako. Pane vane mubvunzo here muri yeZimbabwe. Pavanhu 205 vakanditarisa muri yeZimbabwe. Ndokumbirawo vasati valaika page raSisimeki nekufollow page rawo. Mongofollow so that tirambe tichikura, tirambe tichienderera mberi tichibetserana pano neapa pavazukuru vangu. Kune vasati vasubscribe ku YouTube channel yangu, mukangoenda pa YouTube mukangonotaipa kuti Sisimeki, mungonobayawo button red rakanzi subscribe. Zvinotibatsirawo kuti tirambe tichikura sezvo tiri kusimukirawo muri yeZimbabwe. Tingofambiranawo nenguva tiwanewo cheuviri. Loveness kamunda hanzi ichokwadi ichocho. Kana ndiri kutaurawo zvine musoro ndipewo malove nemalikes muri yeZimbabwe. Ndinzwewo manyukunyuku nekuramba ndichienderera mberi nechirongwa chandiinacho ichi. Kana pane vane mubvunzo,
ndibvunze andizivi kuti pane vangada here kuti ndi open line rekubvunza mibvunzo kana muchida kufona ndiudzeiwo munongotaipa mucomment section kuti phone so that ndokwanisa kuvhura open line mukwanise kubvunza zvamunokwanisa kubvunza zvandokwanisawo kudayira mhuri yeZimbabwe ndodayira zvandisingakwanisiwo ndokudzeiwo kuti izvi handikwanisi hanzi naMelody Chitekwe maita henyu sisimeki aiwa nemiwo maita basa kuva pano pane chimwe chirongwa chengetai kalowa. Thank you so much for joining Sisimeki. Devi Sando, thank you so much for joining Sisimeki. Kune varikuda kuti tivhure maline ingotypei mu comment section kuti phone so that tivhure line. Anditi munhu wese anofanirwa kurota. Munhu wese anofanirwa kurota. Ukaona usingaroti pane something chiri wrong pauri. Hanzi inini ndinorota ndichidzingirirwa nezvigure nguva zhinji ndanetseka veduwe. You see, hanzi tatodzidza zvakawanda maita basa ko kukanganwa wopedza unoroti. Yes, Precious Marata ndo zvandataura kuti kana munhu uchitova nevision kazhinji ine protection ine mhuri yako nemidzimu yako unotopiwa mweya yakaipa so that ukanganwe zviroto zvauinazvo because unenge uri muyambutsi wemukati medzinza rako. Anditi mazviona tete ndipewo nhamba dzangu dzeTelkom ndokumbirawo nhamba dzangu dzeTelkom tibatsirane neruzhinji rwenyika. Hazvina kunaka kuti munhu urare worota womuka wokanganwa which means watova chitunhaka because ivision yaunenge uchipiwa nevadzimu wako chipo chako chaunenge uchitotorerwa iwewe usingazivi. Anditi ndokumbirawo nhamba dzangu dzeTelkom asabelief waita pangoma asi vaivula kuti taita ndambusi zida kuninoza ndikushuo isingaseme zida kundiani shuo isingaseme maumba muzimaiwaniwo kushuo isingaseme makombe muzimaiwaniwo isingaseme chinonyengetera ndinoyenda kushuo isingaseme tubare ndianiwo kushuo isingaseme kasema waitamba ngoma vamwe vaifunga kuti waitamba musi nyamutoda waitamba ngoma vamwe vaifunga kuti waitanda musi shaminukoti murusu vamwe vaifunga kuti maitanda musi Chumbare, vaifunga kuti waitanda musi oyo waitamba ngoma ndiani waita zviri ndiani waita zvifambe ndiani waita sanguribviri ndiani wakuzendoro ndiani wavhure mabambo ndiani wavhare kugondiwe waitamba ngoma asi vaifunga kuti taitanda musi zida kuninoza ndikushuo isingaseme zida kundiani shuo isingaseme maumba muzimaiwaniwo kushuo. Ngatifonei mhuri yeZimbabwe ndapinda nhamba dzangu pa 002768387628. Ngatifonei nhai tinzwe chii chinoitika kumakope enyu. Munovhurirwawo here nemakope enyu. Handiti
Nenzi zazura uri seanzi koini ndatonetsikana nekurota mukomana wandakarambana naye zvakanyanyiswa. Pamwe ndotomuka ndichichema. Okay, ngatifonei tione guys. Ngatifonei tione kubatsirana muri yeZimbabwe. Zviroto, your dreams must come true. Vadzimu vako vanofanirwa kukuvhurira chipo chekurota. Naika vhurirwa chipo chekurota. Melody Mutekwe Mati number. Okay, it's +27 68 38 766 28. Anditi ngatifonei tinzwe vedwe tibatsirane. Musatorerwa zvipo nevamwe. Anditi musatorerwa zvipo nevamwe. Kasema waitamba ngoma vamwe vaikunga kuti waitamba ngosi. Waitamba ngoma nyamutoda waitamba ngoma vamwe vaikunga kuti waitamba ngosi. So regain ndibvise music. I think panogona kunge pane vanhu vari kufona. Let me open my WhatsApp. Ngatifonei even my WhatsApp call. Ngatifonei tibatsirane. Neniwo dia ndangotota ndichibva mazino. Zvakawanda zvinoitika kumakope mufunge. Vamwe vanorara vachitoita sex votomuka vakatotota. Anditi kutoreva kuti watoitwa, watonyengwa, watoseksiwa nechinhu chausina kuona. Saka mishonga iripo guys. Anditi kana tichiti mishonga iriko tiri kutaura kuti whether uri kwauriko kwaukwanisi kutiza chinhu chiri spiritually, ende mishonga inoshanda zviri spiritually. The force inoitwa pamushonga is the word. That command word inoitwa pamushonga zvinofambidzana 3-2. Saka you command, then you use the charm, then you send it. Ndo saka muchiona kuti chero Hello? Did it right Makadeni? Taurai tinzwe? Yeah, I believe kuzviroto because kurota kwatinoita muvazhinji dzanguka dzinotorota dzinodudziro kunyange ndikarotera munhope handitomukanganisa tadze kumudza kuti ndakurotera zvakati zvakati ndatomudza ende ndinoona zvinotoitika ndinotori nemunhu wandakatokurotera hope wandinoshanda naye ndikamubvunza kandambiri andirambira akazodzoka bheki kwandiri akamudza kuti ukuziva kuti kupedza omwe zvikurotera ndidzo chaidzo ndidzo chaidzo ende taurei most of the times ndinonyatsobhilivha tototurota kwandinenge ndichiita exactly zvinotoitika munenge muchifambidzana nemidzimu yenyu zvakanaka. ende like pandakaroorwa kupereko nditomborota vachigwa nokuda kurwisana nemwana wakuna ndisakabhilivha like zvokurota state mudzimu chichina ndisandanyatsobhilivha ndaitorota ndichirwisana nemani munhu mangwana ndigonosangana naye kuchigora nobva nebvunza kuti ko mwana ari sei. Handiti mazviona manje. Ndanzi mwana ari right ndichibva ndazogota but life yandokurarama munomuka haisi kutiitira. Rega ndite sei ndogopota chienda kumasuwe. Hopedza ndinomota ibvunzo noseku hope dzinokudzima kumasuwe. Ende mukasaita kefu futi munotorerwa chipo chenyu ikoko kumasowe woita chavo kana kuti munenzi munoda kunzi muitwe muprofita motorerwa chipo chenyu. Ipo ndoba ndakatongwarira nokutoti zvikutoitika about like Facebook wangu. Kune grupu rechembere vandakajoina. Vanhu tinokuzivai vane chakanaka ndokwafunda. Grupu renyu rinonzi chii kana
munokwanisa kutaura here group renyu so that vanenge vachidawo kudzidza nekubatsirikana? Alright, ndimi founder wegroup racho. Thank you so much for kubatsirawo mhuri yeZimbabwe. Saka hanzi kune group rinotonzi Machembere uko kune vaya vanonetsekawo nezviroto nekuti kune vamwe vanorota but vasingakwanisi kududzira naye. Thank you so much caller. Riga nditore mumwe caller. Okay, ngatifonei mhuri yeZimbabwe tinzwa anti muri kuonawo vamwe vanotungamirirwawo nemakopi avo anova leader into the right direction, anotongoya aridyo direct even chero akarotera munhu. Ko iwewe makopi ako akamira sei? Umbori nawo here mufungo wemakope? Unorota here kana kuti unomukawo wakanganwa? Tiudzei experience yenyu, muri kusanganawo nezvakaita sei? Muri kuti kana kuti muri vamwe vari kutorerwa zvipo zvavo musingazivi? Kana utongori munhu, you have to dream and unofanirwa kuziva kuti hope dzako dzine dudziro dzei. Sei Mwari vakupa hope idzodzo? Anditi thank you for calling Sis Meki. Hello. Hello, Sis Meki. Mushe ndiri right makadi yenyu? Ndiri right. Maita basa nechirongwa ichi. Maita basa zvekuti. Tinotenda. Ndine nhume yemwana wangu padaenda kumasowe pananzi mwana wangu ari bridge chinamatirwa ndichinzi mwana wangu ari bridge kutoti nhanzi ndichazooparetwa kudini. Kubvira ipapo mazano ndoti ndakarota ndakarara handicharemembe hope dzangu. Mabirwa chipo chenyu kamakabirwa nani manje? But manje kuma like vainditi zvonera kundibatsira zvemwana zvekuti ndisaoparetwe but anyway ndakazongooparetwa futi. Shit. Yeah. Ndakarara handiremembe hope dzangu ndakarememba like ndozorememba papaye like maybe zvatozoitika tozoti hazvii ndozvotongotiri zvinobva zvirota singokoti zvinhu zvindakazvizivira kupi but zvozoya kukwata kuti wakazvirota manje ndozvigadzira sei? Motokumbirira zvakare kakuvadzimu venyu kuti vakudzoserei kachipo chenyu naye vasikana because munenge makatobirwa chipo chenyu ka. Hanzi ndipeiwo namba. Alright, thank you so much caller. Vari kuti ndipeiwo namba i068 387 6628. Ndichadzokorora zvekare 068 387 6628. Ndapina, I don't know hangu kana dzisiri kushowa ikoko but I think ndapina. Kana pane vari kuonawo namba dzandapina ndikuona pane munhu waalaika, ndokumbirawo ataipe mucomment section namba dzangu. Tete ndokumbirawo mutaipe namba dzangu mucomment section so that vanhu vaone. Pane vasiri kudziona handiti nditaipirewo namba dzangu dzetelcom pacomment section palive inoi. Handisi kudziona namba dzacho. Let me quickly check again. Hello. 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 Atidi vanhu vanokola vasingazodairi makoza acho handiti. Tiri panyaya dziri serious dzinoita kuti ruzhinji rweZimbabwe rubatsirikane nekuti zvinhu zviri kurarama nevanhu zvavari kusangana nazvo each and every day. Handiti munhu anorota achitonyengwa achitoitwa sex
makuseni anotomuka kana kutoti munhu atori nedischarge inoratidza kuti atosangana nemurume. Kana ari murume anotomuka. Hello? Mushe makadi yenyu? Tobatsirana sei panyaya yemakope aya? Inini ndinorota ndinongwa ndichibhururuka. Asi ndinongwa ndinorota kuti ndikanganwa hope dzacho. Yeah, pakukanganwa pane problem apa. Because haufanirwi kukanganwa munhu, unofanirwa kutoita nemo kana uchitaura hope dzako, unofanirwa kutotaura sezvazviri, haufanirwi kutombokanganwa kana anything. Tamboiona comment yenyu. Inini I'm not that good nekududzira hope, but dzimwe ndinodudzira ndinombozama, but idzi dzekubva mazino hangu ndinganyepe handisati ndambosangana nadzo. But sezvambotaurwa nemumwe kola kuti pane gurupu rinonzi Machembere rinohanzi rakavhurwa nasekuru, dai paine vamwe vanokwanisa kutega page racho apa, vazhinji vedu vaibatsirikana nokuti hanzi kuri kubatsirwawo kududzirwa kwehope ikoko. Yeah. Yeah. Musingatombokanganwi. All right. Okay, Maita Basakola, thank you so much. Saka ngatifonei tinzwewo zviri kusangana nevamwe kumakope avo. Tati kurota uchikanganwa hope, it's not good. Because iwewe unenge uine vision yaunenge wakatarirwa nayo nevadzimu vako, so that it can help you and your family and your friends or whoever through that vision yekurota. Saka ukaona usingapiwe vision yekurota, pane dambudziko rinenge riripo, unenge wakatotorerwa chipo chako. Anditi Tekla Mazibuko, I think ari kubatsiranawo nevamwe vari kutsvaga grupu rinobatsira zvekududzira hope kune zvechivanhu uku naye. Saka ndanga ndiri pakutsanangura kuti uchitorota munhu uchidyiswa and unomuka makuseni zveshuwa watova nechimwe chirwere chatova pauri, uri kuda kurutsa but hausi kukwanisa kurutsa, that substance yatopinda mumauri mukati mako spiritually. Inini chekudyiswa ichi kuhope ndo chandinoziva hangu kuti unokwanisa kumuka uchitenga mukaka nemazai, fresh milk, mukaka neuchi, you mix in a cup, womwa. Vanokwanisa kurutsa, but vamwewo kune vamwe vanhu vakatongoomerwa nokurutsa zvokuti even chero vakadyiswa vanotongofa, because kutorutsa chaiko havatokwanisi. Handiti kozouya in a situation yekuti unotambura kuti upinde mumarriage, unotambura kuti uite mukomana, because unenge uine zvinhu zvinenge zvichirara newe usiku kuhope, zvinhu izvi zvinenge zvichiitika kuhope. Ndopandiri kutaura kuti kana ukaona usingaroti there is something wrong with you, because zvinhu zvaunorota mostly ndo zvinoitika muupenyu hwako, ndo zvinoitika surround you, ndo zvinoitika even kumusha kwaunenge wakabva uko, because zvinhu zvinouya zviri muspirit, because spirit can travel anyway, because iwewe pachako kana ukarara unenge wamufananidzo wawakafa, mweya wako unobuda uchienda kwaunoenda uchisangana nezvinhu zvakawanda. That's why we say kana uchirota unofanirwa kuva nevision yezviroto zvako zvaunenge uchirota, for you kuti ukwanise kumuka uchirangarira makuseni. Munoziva kuti vadzimu vako vakaona kuti you don't appreciate zvavanenge vachikuitira, vanokupa hope dzinokuonesa kuti hona usafamba nemota iyi, kuchange kuine njodzi munzira yauri kufamba. But some people they don't believe, then vanoforsa kuenda parwendo kwavanenge vaudzwa nemakope kana kuti hope dzavanenge varoterwa nevamwe vanhu. Vanopikisa hope, vanopikisa mweya mutsvene unenge wapinda through na someone. Haikona kufamba baba.
ndarota zvakadai vazhinji vacho unozongonzwa vachinzi vaparara neaccident mushure mekunge vatomboudzwa hope. Saka ngatikoshesei hope dzedu dzatinoropa. Hello, mushe makadi henyu? Sometimes you want some kurota nyoka chini. Karota nyoka vamboitira mamazuva nenda kuziva kuti munhu yakashata. Inyoka yetype ipi yamunenge muchirota? Because pakurota nyoka pane nyoka dzine dudzire dzehope dzakasiyana. Vamwe vanoti vakarota shato mudzimu, vamwe vanoti vakarota dzimwe type dzenyoka mwetsvina. Saka ina handizozivi kuti itype ipi yehope dzavo, itype yenyoka ipi yamunenge muchirota. Okay, thank you so much. Saka ngatibatsiranei mhuri yeZimbabwe. Ndaona ndiana atega Pegi Chipoko muroora wangu. Pegi uri sei zvako? Cleo Nyasha Gomo uri sei? Fufu Soko is here. Thank you so much Fufu Soko for joining Sismeki. I welcome you my sister. Ndiri kutaura nyaya yemakope Muchembere Soko. If you want to join this live so that you can educate my fellow Zimbabweans vari pano vanoda kubatsirikana nenyaya yemakope, nyaya yekukanganwa makope, nyaya yekutorerwa zvipo, you can press the add button, then I will add you Muchembere Soko. Then Cookie Lion, if you also want me to add you, if you are here, I can add you so that we can help one another. Anditi panorairwa mwana wamambo newo muranda kumwe. Terera zvino zvanzi shato ndakanzwa kuti mudzimu ndizvo chaizvo. Ndosaka tichiti pane vari good pakududzira. Anditi kune vanongokwanisa kupiwa vision yemakope but vasingazokwanisi kudzidudzira. Saka vamwe vanopuwa both makope avo vachikwanisa kududzira. Hello. Yes, makadi yenyu? Tiripo hedu. Dzai kuruma. Shit. Makamboitirwa here zvechivanhu? Hamuna. Alright, thank you so much for sharing your dreams. Anzi pane vakawanda vari kuendawo kugrupu rekubetserwa kududzira makope avo. Like I tell you kuti I'm not that good pakududzira, but I just share this topic so that ruzhinji rweZimbabwe ruzive. Anditi? Okay, thank you so much. Muri yeZimbabwe ngatifonei tione time dzangu dzakuda kuenda dzichinodambuka ndiwane kuzorora. Muchembere Soko, do you want to join this live? Mbuya maswera sei kurota omuka okanganwa.
Yes, Stella Kembo, I think ndambo explainer kumusoro uko. Muri Zimbabwe ndokumbira kusubscribe on my YouTube channel. Kana pasisina vane muvhunzo chirege nditore uno mukana wekukwazisa amane shamwari ndiende kunozorora naye. Kune vanenge vane zvavanoda kuti titaure pamusoro pazvo, you are welcome to hit my DM. You suggest a topic, then I will see kuti inoita here kuti ndiuye nayo kuruzhinji rweZimbabwe. How good am I on that topic? Anditi tiwane kubetserana mune zvakawanda zvinoenderana maererano neraramo yedu. Tisangoya nguva zhinji tichingoitawo zvinhu zvisina basa. Toda kuti tibate mativi akawanda tikambofara tombobatsirana, tikambofara tombobatsirana, so that tinge tine channel yepeji raSisimeki. Vanhu vasangouya vachiti kunotambwa uku kunoitwa sei. Handisi kushora mapeji anotambwa, because I also like dancing, I also like to party, I also like doing funny stuff. So there's nothing wrong about it, but at least once a week or twice a week, or pandinenge ndangokwanisawo kuwana zvinobatsira zvinovhura njere kuruzhinji rweZimbabwe, I come here, I share it with you. Tale Alfredo Mufani kuzodzokorodza topic iyi yakakosha uye inobatsira. Okay, thank you so much. I'll do that maybe after 1 month or after 2 months, so that vanenge vamisa this live vanozoionawo ipapo. But I suggest also ndipeiwo mamwe matopic futi ekutaura kuitira kuti ndiwandirwewo nebasa rokuita. Rashio Nyagota, thank you so much muri yeZimbabwe nekuvapo kwenyu nenguva yenyu nedata renyu nemawifi enyu amashandisa. Mwari akuitire zvakanaka. Mwari ngaatipewo vision muzviroto zvedu zvatinorota, tinge tichizivawo ramangwana redu, tivhurirwewo nemidzimu yedu. Whatever you believe in, Christianity, religious or whatever, you just have to believe. Even religious, even ku Christianity, even hope dzagara dziriko. Ndosaka ndati believe in whatever you believe. Hope dzinofanirwa kuuya dzine vision yakanaka, handiti dzikuonesewo your future, dzikuonesewo a right direction to walk with, dzikuratidzewo vavengi vako, handiti. Thanks Sisimeki nedzidziso. Thank you so much muri yeZimbabwe. Kune vanofamba, have a safe journey. Mwari vakubatirei ngoro dzemoto, vatyaire varivo, vadzimu vakukurirei nzira, mufambiswe munyasha kusvika masvika kwamunenge muchienda naye, so that musvike hama neshamwari, vabereki, vanamai nanababa vakakumirirai. Aiwa ndinotira nhasi maita basa, ndakuperera pano. Go and subscribe on my YouTube channel. Thank you so much.